Haleluya. Saka ndilikuya kusotaura. Bisikana makapeka ngochena. Mulikulangana mchapa mukereba misoro penuka. Asibabale chari kutaka. Muruze walole watema. Wakumana ndatumwana baba. Wamusoro penuka ndilikuya iswenzira. Baima isira kumana. Mulondi kudezire kwenda kwa mtare. Mulokuza isire kujimbusira. Kote ilele kumarondera. Ruvalo wa mwone. Amen. Haleluya. Amen. Saka ndilikuchikwa komana. Uye chirangane tichaure na uye kanaka. Ndimulumoya kambuchaura marimasu. Uye ima komana tichaure na uye. Ima isiwa komana. Na uye ndakapere tera marimasu. Tikatiwa komana terera imuswe. Tauna shirichi pakudenga. Muka ichimiseka nzungwe. Ikaone kama msoro penyika ichipamba. Hamuna kutifunza karebe. Ndimuluma kataura marimasu. Tauna nyinga wani watema. Baba kulo mtoropa. Zikatende mno sana baba wewe. Kana la pamba wewe kuzondifunza. Habusati maya kuzondifunza. Murume wa kudanga taura. Arikutukudura kafamba msati mauya. Enda mno wataurira. Ruvalo wa mwone. Amen. Haleluya. Amen. Saka ndinena uyandiri kuperetera. Tiri kutikwa komana. Kamusati bakazwanaka. Babari kuti kudiko. Nikazose wakomana. Sitarisa nyikaino. Sitamanyire nyikaino. Sitamanyire makara ushe. Umambo wakomana. Wamusiri kuziva. Kuna maturema kutwa. Akatarizwa lepasirose. Pasirose litatambura. Kusana kwa nyikaino. Nyikayose. Pasirose. Tata kuna mata. Tandara nyikaino. Kuchina mata komana. Kikontera ndetipiko. Kutawala na wiripo. Yamusirase. Kule mapako ni mapako. Akabikwa. Na uzamwari. Kana nchiti mwari. Anitaone mwari wa wachena. Anama tukoni makitari. Totauna ndipiti. Mwari wa wani watema. Nye mwara kasika nenga nenyika. Ukatimizika stamizika wanu. Ruvalo wa mwara. Amen. Haleluya. Amen. Saka ndinotumwa nesira baba. Pamusoro penyika komana. Hai mlengochena. Hai maisira komana. Hai ya kusotera pasi. Tatambuza nasi. Nyangwana peka ngochena. Ukuru matunu nenyu. Nematuna komana. Izwaiva komana. Ziri mulari zwazose. Ziri kutikwa komana. Kana mata utombera mawoko. Ukatika pano unombera mawoko. Ndokurota ndili mwezi wazo. Chandiwa chete chiko. Heve mbile kuna matamari. Umwano gatuka. Ukundona wana chombera mawoko. Basi wakangala umushamako. Uchikura uchifisaiwe. Wenzikana waunakuka. Unotanga kuombera mawoko. Ruvalo wa mwone. Amen. Haleluya. Zingane tsika nde Motanzi tukuna mata. Motanzi tiri kuna mata. Takauya chiko wakomana. Bakafuwa chiko na mata tsiko yenu. Waitikana wakutaura. Waipira wachuombera. Mukati mwayo wasina. Handisho wakomana. Basi wachene wakazuya. Toko wazia kuti. Zamuri petko na mwari. Sinonzi petko na mwari chiko. Ikandara ulinaro. Wakusi kushiba wakomana. Imunoti utema. Hosu utema ulinaro. Dotaura Dotambo wakomana. Dotambo wakomana. Zilobadana nezira mwari. Egunenda wakomana. Hakuna hano profita. Hakuna hano profita. Hatibadana mwari. Sashinaita munu mutema. Ruvalo wa mwari. Amen. Haleluya. Amen. Saka babari kuti. Saka babari kuti. Kunena uyekanaka. Kunena uyekanaka. Irikunzi yatirangane. Irikunzi uyetirangane. Tikazirise wakomana. Tikazirise wakomana. Irikuliwa wakomana. Datina wiripo. Babari kuti. Uyayi wakomana. Uyayi wakomana. Uyayi tigare pasi. Kana mauya torangana. Aimayirangarira. Amaizokangana. Aimayirangarira. Amaizokangana. Aimayirangarira. Amaizokangana. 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 Aimayirangarira. Amaizokangana. Amaizokangana. Amaizokangana.
vanokanganwa kana madya maguta unokanganwa kana newabika wacho nekuti unenge wazvimbirwa unenge wakuzova wakanganwa kuna mbiki wabika anofanira kutendwa mufaro wamore. Haleluya. Kunyangwe uri baba watengera mwana kisimuzi yasvika wamushongedza zvakanaka wamuratidza nhumbi watenda unoita mwana weza nhumbi kana weza nhumbi wabva kuenda hadzoka kuzoti mazita unonzwa sei uri baba kana nyanga uri amai zvinoreva mwana haana hunhu mwana haana tsika ndozvinoita munokumbira vakomana iwe kana makumbira mapuwa munokanganwa kune wakupai kuenda kunotenda mufano wamore. Haleluya. Zvino ndine nhau vakomana. Zvino ndine nhau vakomana. Yandikuperetera mukati menyika ino. Baba ari kutaura ari kuti nditerere nhau yandiri kuperetera. Ndati ndiri murume akataura marume. Ndikati muchaona gobu chani. Wakanga wari pamurume kumazowe. Handizvere. Ndikati nyorai pasi. Muvataurire vatungamiri. Richafamba gudo munyika yevanhu vatema. Richafamba mudhorobha. Kana rafamba wewe mundipfunze zvinoona kutamba kana kudoritoonekwa mudhorobha imunoti hakuna masango here inoonekwa pakati pedhorobha richisina kumana richifamba kutadza kubvunza kuti kudora revei rigorasika nzira kuti hakuna masango here ruvona wamore. Haleluya. Saka ndotaura ndichiti kandikanganwa zvandakataura ndozizokorera nekuti ndine akambozvireva saka ndine nhau vakomana ndandiri kutaura ndichiti uyai vana baba uyai vana amai uyai tigare pasi uyai tirangane mazano angu haali chikoro musaende kuchikoro kuti mukati mogona kupanga mazano uyai ndikupangeni mazano kuchikoro zano akaenda kuchikoro akapa akaenda kuchikoro zano mufano wamore. Haleluya. Mukuru ndianiko? Mukuru ndiani? Zaine huku. Imunoti huku. Nekuti yakandira zai. Kweyo huku yakapepa. Pepa sina zai. Yaikandirwa neiko. Saka ndiri kutaura ndichiti ndiri zai vakomana. Saka zai rakabvepiko. Ndine nhau vanhu vatema. Yandiri kuti uyaitiperetera. Uyaitigare pasi. Uyaitirangane. Kana tarangana. Tikukupa inzira. Ndikotaura nawe kanaka. Ndirikutiko vakomana. Kune machira vakomana. Anokwana manomwe. Akapetwa. Akarongedzwa kupiko. Akarongedzwa munyika yemashingo. Ndirikutiko vakomana. Nditaure kuti ndepapi. Nekuti munonozerwa munoswera saka akarongedzwa vaiko. Anokwana manomwe. Anechikonzero vakomana. Sehemu yeomwari. Ugere kumusoro kudenga. Chimba kasina pachowani. Makumi manomwe aine veiko. Mwezi munomwe airimo. Viri mukati menyika ino. Mufano wamore. Haleluya. Saka ndiri murume anotaura vakomana. Saka ndiri murume anotaura. Ndakumbira kuna baba ndichiti rega ndiende kunoperetera zvishomana. Ndiri muye uchidziwe tsanangu. Baba ari kutenda unotaura. Uye uchidziwe vakomana. Ndivo vanhu vatema ivava. Kuna chivimbisa vakomana. Tiri kudiwa kuvanhu vatema. Ndini ndakambotaura vakomana. Ndikati mwaka wamakore. Ende munobvunza vana vavenyu. Ndakati makore kana akona.
kumimana makumimana musina kuwaka chakadai inena unemi zakukwana pamsati manji andikanganga komana ende mune kuzatembere chenyu kutisira kamboti kudia mana kakutanga kana mani wafuta muyeti zotaura mezi nikuti nili mulongezeri wazo ndiko kupaizose ndiko taura zinodiwa ruvero wa more haleluya saka ndinena uwa komana saka ndinena uwa komana dandiri kutumwa na baba dandiri kundiperetere mukoti menyika yano dandiri kundinyika yano batema ulo chimbisa komana ndokutenda imakavuma kupeka komana mukava moyo kumasowa komana makagara makatarisa kumaka asina kupata kusana mukutanga akakuona ukanayano tokarasika watarisa kumabirisi waikangani ni apostoli yakazeta tu apostoli watarisana yekuchilakanga watukazgamara pamusoro penyika zikandani goni kuenda namitarisana ndikutaura nawe wakomana ya msinga saka ndiri kutika komana toona wachituma pamusoro penyika wakaenda zaemirana ama yakumashire panabababari mberi toino ndindazae komakazotarisana vaisase endai munokuzana bababeni chakakupai mutarisane chiko inizginauya ndikati titarisai kumabudeni ndekuti ndiri mwaitaiye ndinoriveneko rufano wa more haleluya saka ndiri kuti makorokota saka ndinoti makorokota asita muzikondora munaro wako muzikondora munaro wako ndati ndiri baba anokutengera shangu ndine baba anokutengera shangu kana ndakutengera shangu kana ndakutengera shangu unobva unozodzoka chete kwandiri unozodzoka chete kwandiri kana zadambuka dambuka wakanganwa pandakakutengera kuti unombonditi baba masvita kuti unombonditi baba masvita mandipa shangu dzekupfeka rufano wa more haleluya zvakafanana nemukadzi zvakafanana nemukadzi unoti kana arorwa pamba unoti kana arorwa pamba anouya norukutso kana nembwa anoremekeza kana nembwa anoremekeza anotakura nemaoko mairi kunopasadza imbwa nemaoko mairi kunopasadza asi ngaagare makore matatu anoita imbwa yekukandira sadza anoita imbwa yekukandira akambotakura ndiro akangana akambotakura ndiro achienda akaibata nemaoko mairi achienda akaibata akazvinipisa akadzikisira pasi achienda kunopa imbwa kwete munhu kunopa imbwa kwete munhu rufano wa more haleluya Karapasi baba. Karapasi baba. Ndataura chete ndichiti. Ndataura chete ndichiti. Ndiri murume akambotaura mari mwezi. Ndiri murume akambotaura mari. Nditaura ndichiti. Nditaura ndichiti. Ndariona rapamba nyika ino. Ndariona rapamba nyika ino. Vakanyora vakomana munyika ino. Vakanyora vakomana munyika ino. Vakanyora pasi handizve. Vakanyora pasi handizve. Asindakati kufamba kugulo. Asindakati kusere kufamba kugulo. Hapana akati auya kuzondibvunza. Hapana akati auya kuzondibvunza. Kuti makataura rakafamba. Kuti gudo ramakataura rakafamba. Tochidii pamusoro penyika. Zvinozorafamba tochidii pamusoro penyika. Saka kutaura vakomana. Nauya ndoda kutaura. Pamusoro penyika ino nezviri kudiwa. Pamusoro penyika ino nezviri kudiwa. Ndiri kuperetera nauya akanaka. Kurongedzerwe kuvanhu vatema. Ndiri kutikwa akomana. Ndiri kutaura ndichiti. Kune nhaka iri kunzigadzwe. Kuvanhu vatema akomana. Veumambo ukogadzwa. Ndiri kutikwa akomana. Ndine nauya ndapiwa. Kune gore jena riri kubva kudenga. Asa mugoni kuriona. Kana musati mataura neni. Kune umambo uri kubva kudenga. Hamugoni kuona. Kana musati mataura neni. Uya tigare pasi. Tigorangana natarangana. Ndikotaura zvandiri kutimwa nababa pamusoro penyika akomana. Saka ndiri kutiko. Ndiri kutaura nauya akanaka. Ndere ndo dzine munhu mutema. Saka ndiri kutiko. Ndiri kuti kusviba uku. Mitambo akomana. Mitambo dzefoni. Dzinotaura naMwari. Agere kudenga. Ndimi vanhu vagere pamusoro penyika. Ana baba venyu. Nana amai venyu. Ndo vakaziva kare. Kuti Mwari musika vanhu. Ndiye waiziya venyu. Waita ana baba kana vachipika. Vanoti vanopika naye. Nana baba venyu. Kune varudzi rwevanhu. Saka yave iyeyo. Ndiye baba ari kundituma. Akuti ndautaura nevanhu vatema. Kuti chiripo chivimbiso. Handikangani zvandakataura. Rufano wa more. Haleluya. Isaka.
nunura nyika Isaka. Akanyagura urema rwenyika. Akanyagura urema rwenyika. Akanyagura urema rwenyika. Akanyagura urema rwenyika. Andikamane zanyakazaura. Andikamane zanyakazaura. Andikamane zanyakazaura. Andikamane zanyakazaura. Saka ndikutaura kuti handikangana zvandakataura makaurukwana vakomana asi ndini ndakambotaura ndichiti musazonamata zvimwari zvisizvo ndazviona mazvinamatiswa pamusoro penyika zvimwari zvaana mwari wasari mwari wekudenga saka baba ari kunditi iyo nguva wakomana yakwana yechokwadi ndini murume akambotaura achiti ndinotaura ndina varoma ngavadzokere kuvaroma nokuti ndokuna papa papa nyika ino munhu mutema saka ndiri kuti Johani ndiye papa akatumwa saka kureva kuti vanhu vatema Johani izvira Mwari akatumwa pamusoro Anglikani ngavadzokereka kumaanglikani ndini ndakambotaura ndichiti munonditidzadzisa vanhu vatema vanhu mukaenda kuparamende kwenyu ndinonzwa muchitaura nechirungu kunge muri varungu imi makamboenda here kuna Queen Elizabeth haatauri nechishona anotaura nerurimi rwake imi munokombera zvake nokuti muri venhodzerwa rufara baba. Amen. Saka ndinotaura ndisati vakomana nauya ndiri kuti dzokerai pachivimbiso chakataurwa vakomana zvinodiwa kuti muite kuti mugone kunosvika saka vanhu vatema vane basa ravo rinodiwa vakomana ndinotarira kana ndikifamba nechamweya ndichiona tembere dzavanhu vanonamata vachinamata nechirungu vanenge vachitaura nechirungu dai maiziva chirungu mutauro wakatukwa naMwari ivo vanenge vachitaura nechirungu ndosaka mhepo dzisingaperi panyika. Amen. Saka ndiri kuti kana Kristu mwanakomana waMwari waitaura rurimi rwenyu koimi munozoda rwechirungu sei akarutizai Kristu. Saka ndiri kuti iko vakomana ndiri kutaura nhau yakanaka kunyange naiye tenzi wenyu baba ari kudenga makamboverenga mabhuku ukanoverenga mumabhuku zvinonzi Dhanieri akanyorerwa kunzi menemene chirudziko hachisi chirungu vakomana menemene zvinorevei mutauro vanhu vatema saka uyaitirangani ndiri kutaura ndichiti ushande vanhu vatema ndiri muchakadzanaka mazuva akukwana ekuti muchatonge nyika saka kana ndichiti muchatonge nyika ndiri kutaura pasi rose munorutonga seiko vakomana baba ari kutaura achiti ndabva kudenga vakomana ndatumwa muimba yevanhu vatema ndataurwa nababa ndichiti ndinobarwa muimba yeumambo vakomana saka ndichitaura ndiri mambo pamusoro penyika zita rangu ndinonzi Surumani. Amen. Saka ndinoberekwa muimba yaDhavhidhi. Saka ndoimba ndinoberekwa vakomana. Saka ndakatakura muumambo munyika yevanhu vatema. Saka ndiri kuti iko vakomana ndiri kutaura nauya ndiri kutaura. Saka ndiri kuti iko vakomana ndiri kutaura nauya yakanaka ndiri kuti uyaitirangane kana mauya tarangana nditaura nauya yakanaka ndinotaura zimakazi kumasowe muzataura mazita nokuti mainyepa. Saka ini ndinotaura ukandibvunza unonzi Surumani ndinokutaura ndinobva muimba yaDhavhidhi mwana wani ndinokutaurira neko akabva vakomana. Saka ndiri kuti iko vakomana saka ndiri nauye ndinoperetera kuumambo wandinotaura. Saka ndiriche kumadzishe ndiri mambo wamadzimambo. Saka ndiri kuti iko vakomana izvai vanhu vatema ndini murume ari kutaura isha unomuziva nengu udu yaanenge akapfeka musoro vave kutaura. Amen. Saka uyaititaure vakomana uyaitirangane